Muri yeZimbabwe uchangotanga kuona this video, like rako rakakosha zvikuru. Ndichikutemberai zvekare pano paHatirari 263 kana uchiri munyowani pa this YouTube channel. Kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingoona. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva iripo. Saka ndati subscribe and turn on the notification bell. Wakadaro watopedza masports ausarire panyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani kune vaya vanoita zvekujamba border unonzwisisa zvandiri kutaura. Kana usina passport uita zvezvo zvekuti unobiridzira kana uchienda kuSouth Africa unojambiswa namalaicha unonzwisisa zvandiri kutaura. Pane vanozoti Hatirari ko uri kutipireko mavideos achona zvine basa rei. Ndikuitira kune vaya vanozoti vanhu vari kubva kuSouth Africa vane mari. Kune mbavha dzaitobatwa muna December vanhu vachitumira magroceries kuno kuZimbabwe ivo vachienda vachinotora zvinhu zvisiri zvavo. Saka ndikuitira kuti kana une moyo une tsitsi unonzwa kurwadza kwazvo, uchaona kurwadza kwazvo kuti kutora chinhu chaunenge usina kushandira iwewe kuti unonobira munhu iye ari kuSouth Africa, kuti ari kubva kuSouth Africa ubva wamubira. Zvinorwadza. Vanhu vari kutoenda kuSouth Africa uko havana rugare, vari kuita zvekujamba border vaya. Ndichakuisirai mavideos vachipinda nemumvura. Ende mumvura muri kunzi munowanika zvinhu zvakasiyana siyana, zvimwe makarwe, mupurwa, nyoka chaidzo unodziwana mumvura. Ndo mavari kupinda namo vachijamba border. Vamwe vachiona vari kuita zvekupinda nemumafenzi vachichekwa vachiitwa sei, asi kuzama kunoti ndishande mhuri irarame iwane chekudya, vabereki vawane chekudya. Ndipo unoona mumwe vachiroya vachiti aiwa ari kuSouth Africa ikoko akagarika, regai timuroye. Zvari kuenda kuSouth Africa ikoko zvese zviri nyore, regai timuroye. Vadikani, ndatikumbirei kuna Mwari kuti Mwari vachengetedze hama dzedu dzinoenda kuSouth Africa. Zvatinosangana nazvo ikoko vazhinji vachona vanosangana nematambudziko akasiyana siyana. Zvimwe unogona kunge unitori nepassport usina kuita zvekujamba border zvezviya, woenda ikoko uchiti ukutsvaga basa. Kune vazhinji vanotoshungurudzwa. Ndine video romwe mukadzi wandakamboposta pano pa this YouTube channel achitaura kuti Hatirari spread this video, ndiri musikana webasa weSouth Africa, asi muraramiro wandiri kuita unorwadza. Imbwa inokosheswa kudarika munhu. Aiti ndoshandira Murungu but life yandinorarama ma1. Apo Zimbra inenge ichibata chikafu vanhu vakudzoka kuSouth Africa. Vadikani, ndatina matray hama dzedu zvandoda kuita da kusiya muchiona short clips emavideos evanhu vari kuenda kuSouth Africa. Munatsoona kuti zvinenge zvisiri isi. Ndatione this video. Wajara kupenda mwe chimwe chikepeshi. Zvinotombomira kana mushe kana kawani. Lela befa kena. Video. Saka chikepe chinotopinda vanhu vanganiko? Chikepe chinopinda vanhu vangani? Unobvunzani? Iwe waitwa nebhegi kuti vane kutoendawo. Wavachidi. Alright. Ndaniboroka shoti video. Kuti kana tozorya mari dzedu December ka waunoteta kaenda zvakaipa. Towana Spider-Man. Manya. Imisisi mkwata zvokunozera ka akomana polisi inosvika ka. Buya iri rufamba ngarukamina.